President Idi Mnangagwa's visit to Russia has been condemned. Panguva ine vanhu vanouya vachiti Mnangagwa timing yaenda kuRussia to ask for help oenda panguva isiriyo just because Russia panguva ino iri kutofesa machallenges pachayo ine mafights ari kuita pamwe chete neUkraine. Hapana Russia paingangouya ichingopa Zimbabwe help pasina a deal inenge yatoinitiatewa or an exchange. Saka pina mashoko kudaimikwa panapa zvinzi aiwa zviita panguva inoi anogona amiscalculate subscribe or like on the bell icon. Tiona the timing yemutungamiri wenyika panapa BBC inobudanyira chiti the president of Zimbabwe went to Russia to ask for help from a country that is in a war. Russia is in a war with Ukraine supported by NATO. Then you go there to ask for help. Do you think Russia can afford to give you anything for free? While fighting war alone, although the so-called African students in Russia are also set to fight on Russia's side. Last year, a Zambian citizen who went to Russia for studies was killed in this war. Africa, let's hear your views. Mashoko ari panapa tikuona kuti munhu ari kusuggesta BBC iri kuchisuggesta kuti aiwa chimboona nyaya iri panapa kuti panapa yasimiti Russia itori grappling in its war neUkraine. But panapa tinoona kuti mutungamiri wenyika pamwe African leaders they are going to Russia to seek for help. Do you think they just to be given their aid kana zvari kukumbira just for free? Panguva ine tiona kuti most of the deals anoitwa nethese African leaders especially Mnangagwa anoonekwa kunzi Mnangagwa will be on a losing side. Mostly vanenge vachiuya vachiita madeals but kuseti kwavo vanenge vakaluza zvavo. But tiona these big brother countries ndo vanenge vachibenefita especially pama issues ema-minerals kana land. We have seen Belarus ichipa Zimbabwe almost something around 700 buses in exchange of Maneka land. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa zvatiri kuona macritics ari kuyachiupai another platform yekuti muuye mushare your views. Pena comment section yedu mbotudza mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section yedu musubscribe or like, hit on the bell icon.